Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy Yepamhepo yatinoita muChishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari neChishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokuchingamidzai zuva ranhasi tichiita munamato wedu watinoita pamhepo weChrist Embassy muChishona. Panguva ino tinoda kuti tizotanga nokunamata. Tapedza mukunamata topinda muchidzidzo chedu cherhapsody. Mushure mezvo tosangana pamwe chete tichiimba dzimbo dzekurumbidza. Tapedza izvozvo tozonzwa shoko ratichapiwa nomufundisi wedu zuva ranhasi. Saka nguva ino toda kuti tinamate. Ndichatanga nokuverenga vhesi mubhaibheri. Kubva kuna 1 vaTesaronika 5 ndima 17 na 18. Inoti, rambai muchinyengetera, vongai pazvinhu zvose, nokuti ndiko kuda kwaMwari kwamuri muna Kristu Jesu. Panguva ino toda kuti tinamatire neshoko tichitenda Mwari neshoko ratakapiwa namufundisi wedu. Vakatiudza kuti mwedzi uno mwedzi wagunyana, mwedzi wemvura zhinji, mvura ichanaya muupenyu hwedu, inguva yatinokura zvekare. Saka toda kuti tinamate tichitenda Mwari nezwi iri ratakapiwa musi watakaita chidyo namufundisi wedu Pastor Chris. Ngatinamate tichitenda shoko iri. Tinokutendai Mwari nokuti makanaka. Tinokudza zita renyu nokuti makanaka. Tinovimba kuti neshoko ratichadya, neshoko ratichawana mumwedzi uno wagunyana, hatirambi takadaro. Tinokura, tinobva pane kumwe kubwinya tichienda pane kumwe kubwinya. Tinokutendai nokuti mupenyu hwedu hucharatidza shanduko nokuda kweshoko ratinoramba tichipinza mukati memwoyo yedu, mukati memweya wedu. Tinokutendai nenguva ino. Kudzwai Baba nokuti muri mutsvene. Panguva ino toda kuti tinamate zvikuru sei kuvanhu vatiri kuparidzira. Vision 400 iri kungoramba ichienderera mberi. Vanhu vatiri kuparidzira shoko raMwari tiri kuvaunza mukati mekereke, mukati mememba yaMwari. Saka toda kunamata tichitenda neshoko ratiri kuvapa kuti vari kukura, havarambi vakadaro. Shoko ravari kunzwa riri kuita kuti vashanduke, riri kuita kuti upenyu hwavo huchinje. Saka ngatinamateyi tichitenda Mwari. Tinokutendai Mwari nevanhu vatinoparidzira. Tinokutendai Mwari nevanhu vari kuuya mukati memba yenyu, vanonzwa shoko renyu, vari kukura, vari kuchinja, vari kukura mushoko raMwari. Saka Mwari tinokupa mbiri panguva ino. Tinongosimudzira zita renyu nokuti muri Mwari vatisingatisi tiri toga. Patinonzwa shoko renyu tinoshanduka. Patinonzwa shoko renyu tinoramba tichikurumbidzai. Matambudziko anobva nokuti shoko renyu ibenyu, ishoko rinotipa kururama, ishoko rinotipa nyasha, ishoko rinotitungamirira pane zvose zvatinoita. Kana dziri mhuri dzedu, Baba, tinokutendai nokuti dziri kugamuchira shoko. Tinokutendai nevatiri kuunza mukati memba yaMwari nokuti ishanduko inobva kwamuri. Baba vangu, kudzwai panguva ino, simudzirwai nokuti muri mutsvene. Makanaka Jesu, kudzwai henyu nokuti makakodzera. Panguva ino tinotenda Mwari. Tinoda kuti titende Mwari nezvatakumbira. Tinotenda Mwari neshoko ratiri kugamuchira nokuti ishoko rinotikudza, ishoko rinotishandura. Saka ngatinamateyi tichitenda Mwari. Baba vangu, puwai mbiri, simudzirwai nokuti muri tsvene. Tinokutendai nokuti matinzwa. Pese patinouya kwamuri munotinzwa. Pese patinonamata tichikumbira munotinzwa. Hamurambi makadaro, munotipa shanduko. Tinokutendai nokuti matinzwa. Minyengetere yedu yashandura zvese, yashandura. Tinokutendai panguva ino. Kudzwai mutsvene nokuti mune nyasha.
Panguva ino tinopambire kwamuri muzita raJesu. Amen. Tinotenda panguva ino, ngatinzwei chidzidzo chezuva ranhasi cherhapsodi. Chidzidzo chedu cherhapsodi chatinopiwa namufundisi Chris Oyakilome musoro weshoko unoti, pfeka nhumbi dzose dzokurwa nadzo dzawakapiwa naMwari. VaEfeso 6:12 inoti, nokuti hatirwi nenyama neropa, asi navabati, navane simba, namadzishe enyika erima rino, nemweya yakaipa yedenga. Isu hatisi kurwa nevanhu, vanhu havasi ivo vavengi vedu, tinorwa nemweya. Izvi ndizvo zvatinoratidzwa mundima yatavhura nayo. Vanhu vangava neuipi, asi uipi uhu hunenge huri kubva kumweya. Mweya iyi ndeyarima, ndiyo yatinoratidzwa mundima yatavhura nayo. Mweya iyi inoti, vabati, vane simba, madzishe erima rino, nemweya yakaipa yedenga. Mweya iyi ndiyo inounza zvakaipa zvose zvatinoona. Munhu angaita hake seakashata, asi izvi hazvisi izvo zvaari chaizvo. Mwari ndivo vakamusika. Vakamusika akafanana navo. Vakamusika kuti aite zvinhu nenzira yavanozviita ivo. Izvi ndizvo zvatinoratidzwa muna Genesis 1:26. Asi munhu uyu ane zvinomusunda. Zvinhu izvi ndizvo zvinoita kuti afunge zvakashata, ndizvo zvinoita kuti ataure zvakashata, ndizvo zvinoita kuti aite mabasa akashata. Zvinomusunda kana asina kuzvarwa patsva. Ndizvo zvatinoverenga muna vaEfeso 2:2. Asi Mwari ngavatendwe, isu hatina kusiyiwa tisina zvingatibatsira. Saka ungarwisa hako nemweya yakaipa, asi usavhunduka. Mwari vakakupa zvombo zvokurwa nazvo. Tora zvombo izvi, zvitore zvose, zvipfeke. Unozogona kudzivisa kurwiswa kwose kwewakaipa. Unokudzivisa kunyange kuine ukasha hukuru. Unozosara wakamira pazuva rakaipa. Haleluya! Satani haana zvaangaita kumukristu. Madhimoni ake haana zvaangaita kumukristu. Mukristu ane masimba, ane mvumo yekutonga masimba erima renyika ino. Ane simba rinokurira remweya yakashata. Mweya iyi iri muchadenga. Mwari vakakupa zvombo zvekushandisa pahondo. Zvombo izvi zvinoita kuti Satani asagona kusvika pauri. VaEfeso 6:13-19 inotiratidza zvombo izvi. Shandisa shoko raMwari pakurarama kwako. Usamirira kutanga warwiswa naSatani. Murove ari kwaari ikoko. Ndizvo zvinoitika kana ukagara wakashonga zvombo zvawakapiwa naMwari. Usapota uchizvikurura. Tora ngowani yoruponeso. Tora munondo wamweya. Shoko raMwari ndiwo munondo uyu. Gara wakabata nhovo yerutendo. Ndiyo yaunoshandisa kuzvidzivirira kuti minondo yaSatani isakubaya. Minondo iyi inopisa. Unamatewo mumweya mutsvene. Gara uchinamata kudai. Unamate minamato yemhando yose. Haleluya! Pupura mumashure mangu uchiti, Mwari vakandipa zvombo zvokushandisa pahondo. Ndakashonga zvombo izvi zvose. Ndakasimba muna Ishe. Ndinoshandisa simba ravo. Rutendo rwangu chombo. Runondidzivirira paminondo yewakaipa. Runondibatsira kukurira zvinondirwisa zvose. Saka ndichagara ndichikunda muhondo. Ndinokudza Mwari. Haleluya! Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti vaEfeso 6:13-17. Mwari vakukomborerei.
Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu wechechi yeChrist Embassy watinoita muchishona paMhepo. Tinovimba kuti makava nemwedzi wanga wakaropafadzwa, makabwinya, makapenya mumwedzi wanyamavhuvhu watabuda mauri, makorokoto tava mumwedzi wagunyana. Tinosangana zvekare kechipiri mumwedzi iwoyuyu. Haleluya. Toda kutenda mufudzi Kristu, mutungamiriri wedu, muprofita wedu, vanhu vababa vedu vanotipa mukana iwoyo kuti tisangane tinamate pamwe chete, zvisinei kuti tiri kupi uye takabatikana zvakadini mabasa atinenge tichiita. Tinofara nokuda kwomukana iwoyo. Haleluya. Amen. Ndoda kuti ndibve ndapinda iko zvino mudzidziso yedu yezuva ranhasi. Takakutaurirai kuti mwedzi umwe nomumwe muprofita mufudzi wedu, mufudzi Chechi Yepamhepo, vanotipa shoko rechiprofita. Vanotipa shoko rechiprofita romwedzi rinotitungamirira. Ndichatora nguva yokuti ndikutsanangurirei kuti chiprofita chemwedzi wagunyana chinoti kudii, chakamira sei. Vamwe venyu vanga vachitibata musvondo rino ratabuda mariri, makatoziva nechekare kuti chiprofita ichanga chiti kudii. Ndoda kuti tiwane nguva yokutaura zvakati dzamei pamusoro pechiprofita ichochi. Haleluya. Asi chandoda kuti nditange nokusimbisa inyaya yokukosha kwechiprofita. Chiprofita chakambokosha pakuita seiko? Nemakei tichifanira kuwana shoko rechiprofita nguva imwe neimwe? Takatokutaurira nechekare kuti mushumiro ino muchechi ino yeChrist Embassy tichitungamirirwa namufudzi Chechi Yepamhepo, tinowana shoko rechiprofita gore rimwe nerimwe. Tinowana shoko rechiprofita mwedzi umwe nomumwe. Tinowana mashoko echiprofita anouya panguva imwe neimwe, pakati pemwedzi papapa pamasvondo nezvose. Tinowana mashoko echiprofita anouya anotitungamirira. Regai ndikuverengerei 2 Petro 1 ndima 19. Haleluya. 2 Petro 1 ndima 19. Kwanzi uye tine shoko rechiprofita rakasimba kwazvo, ramunoita zvakanaka kana muchiriteerera, rakaita somwenje unovhenekera mune rima, kusvikira utonga huchitsvuka nenyamasase ichibudira mumwoyo yenyu. Haleluya. Uyu ndi Petro anga achitaura. Anotaura kwanzi tine shoko rechiprofita rakasimba kwazvo. Shoko rechiprofita ratinogona kuvimba naro. Wanga ataura pamusoro pezvinhu zvaakanga aona, achiti takaona nemeso edu Jesu Kristu vachishanduka chiso, tikanzwa inzwi richibva kudenga richiti, uyu ndiye mwanakomana wangu wandinoda zvikuru, muteererei. Asi ozoenderera mberi achiti, asi hatisi kumira pane zvatakaona nezvatakanzwa, tinomira pashoko rechiprofita. Shoko rechiprofita ndo ratogona kuvimba naro. Asi achitsanangura shoko rechiprofita iri, anoti shoko rechiprofita rakaita semwenje unovheneka murima. Kwai ndo zvakaita shoko rechiprofita, rakaita semwenje unovheneka mune rima, rinotitungamirira kusvikira kwazochena. Kureva kuti patinenge tichifamba tiri murima, chiprofita chakaita semwenje unotitungamirira muchiri murima kusvikira kwazojeka. Kureva kuti shoko rechiprofita iri ndiro rinotitungamirira kumasikati makuru. Haleluya. Saka shoko rechiprofita chinhu chatinobata nacho. Iko zvino tiri pano panyika, ndozvamufanira kunzwisisa. Takazvarwa patsva, tiri vaKristu, tiri vana vaMwari, asi tichiri pano panyika. Tichiri pano panyika kudaro, pane zvimwe zvinhu zvemweya zvisati zvajeka zvakazara mukati muupenyu hwedu. Hatisati taona Jesu nameso edu, hatisati tine zvimwe zvinhu zvichazongojeka kwatiri tava kudenga, kana kuti musi unouya Jesu. Haleluya. Asi iko zvino tisati tasvika panguva iyoyo, shoko rechiprofita ndo ratakapiwa kuti rititungamirire murima riri munyika iko zvino. Haleluya. Ndo zvinotaurwa neshoko raMwari. Saka shoko rechiprofita ndo zvarinotiita, rinotiudza zvinofungwa naMwari pamusoro penguva yatinenge tiri, pamusoro pezvinhu zvatinenge tichibata nazvo. Ndo shoko rechiprofita iroro. Uye regai ndikasire kutsanangura nokujekesa kuti vamwe vanhu vanofunga kuti shoko rechiprofita ndere
ndikauya kwauri ndichikuudza kuti iwewe une dambudziko rakati kana kuti upenyu hwako hwakamira hwakati vanofunga kuti ndo shoko rechiprofita chete chete. Hongu, uko kuona kunogona kuitwa navaprofita kana kuti nevana vaMwari, kuona kwapamweya kwavanogona kuita, asi harisiro chairo shoko rechiprofita ratinorarama naro. Haleluya, amen. Munhu anogona mushumiri anogona kuoneswa zvinhu pamweya, zvinhu zvoupenyu hwako ichocho hachisicho chiprofita chatingataura nenzira iyi. Chiprofita ipfungwa dzaMwari. Regai ndikutaridzei kuna Amos 3:7. Amos 3:7. Regai titarirei papapo muone kuda tingaona kujekeserwa kuti shoko rechiprofita rakaita sei. Amos 3:7. Kwanzi zviro kwazvo Ishe Jehovha haangaiti chinhu asina kumbozivisa varanda vake vaprofita zvakavanzika zvake. Haleluya. Ndima iyi inotaura chinhu. Kwanzi Mwari Jehovha havana chavanoita pazvirongwa zvavo zvose, havana zvavanoita vasati vazivisa vaprofita vavo. Kureva kuti kana Mwari vachida kuita chimwe chinhu vanotanga vazivisa vaprofita vavo. Kureva kuti Mwari vanotanga vataridza vaprofita vavo kuti ndichaita zvakati. Vanotanga vataridza vaprofita vavo zviri mupfungwa dzavo. Kana vataridza vaprofita zviri mupfungwa dzavo, vaprofita avo votitaura kuti Mwari vari kuronga zvakati. Zvinhu zviya zvozoitika. Kureva kuti chiprofita ipfungwa dzaMwari dzatinenge tichiudzwa, tichiratidzwa navaprofita. Haleluya. Chiprofita chinotitaridza zvinhu zviri kurongwa naMwari, zvinhu zviri kuitwa naMwari, zvinhu zviri kuitika. Saka patinoudzwa pamusoro pomwedzi umwe noumwe tichiudzwa zvinenge zviri mupfungwa dzaMwari, zviri kurongwa naMwari, ndicho chiprofita ichocho. Haleluya. Uye zvinonzi kwai ndo chinotitungamirira, nokuti chiprofita chinoita kuti isu tirarame upenyu hwedu, tifambe negwara rakarongwa naMwari. Saka mumwedzi uno wagunyana takavingwazve nechimwe chiprofita. Haleluya. Takavingwa zvekare nechimwe chiprofita. Takaudzwa kunzi mwedzi wagunyana uno, mwedzi wagunyana mwaka wemunhuruka, mwaka wemunakamwe, mwaka wokunaya kwemvura. Haleluya. Ndo mwedzi wagunyana iwoyo. Inguva yokunaya kwemvura. Kwai tatarisana nemvura zhinji, tatarisana nokunaya kwemvura zhinji mumwedzi uno. Kwai munyika yezvomweya mwedzi wagunyana inguva yokuuya kwemvura. Mvura iri kuuya pamweya, mvura yemaropafadzo aMwari, mvura yeshoko raMwari iri kudururirwa pamusoro pedu. Inguva yakanaka yatiri kurarama. Tapinda mumwaka unonakidza, tapinda mumwaka unofadza, tapinda mumwaka une maropafadzo, une makomborero, une mafaro. Tapinda mumwaka wekukura nokuwedzera, nokuti nguva yemvura ndo nguva inomera zvinhu, ndo nguva inotibuka zvinhu, ndo nguva inokura zvinhu, ndo nguva inofara zvinokambaira, inofara zvinobhururuka, inofara zvimerwa zvese. Haleluya. Ndo zvakaita izvozvo. Muprofita wakativerengera Isaya 55. Ndoda kuti ndikuverengerei ndima iyoyo. Isaya 55 kubva pandima 10. Kwanzi nokuti mvura nechando sezvazvinoburuka zvichibva kudenga, zvisingadzokeriko, asi zvinodiridza nyika, zvichiiberekesa nokuitungisa maruva, ichipa mudzvari mbeu nomudyi zvokudya, ndizvo zvichaita shoko rangu rinobuda muromo mangu. Haringadzokeri kwandiri risina, asi richaita zvandinoda, richiendeka pane zvandakaritumira. Nokuti muchabuda nomufaro, nokufambiswa norugare, makomo nezvikomo zvichaimba nomufaro pamberi penyu. Miti yose yekudondo ichauchira. Panzvimbo yomuti womunzwa pachamera musaipuresi, panzvimbo yorukato pachamera mumirite. Zvichava kuna Jehovha mukurumbira nechiratidzo chisingaperi, chisingazoparadzwi. Haleluya. Saka tinoona kuti mundima iyi Mwari vanofananidza shoko ravo nemvura inonaya, inoti kana yauya panyika inomeresa zvinhu, kuti mudyi awane zvokudya nomurimi awane mbeu. Saka ndo mwaka watatarira unoyu, ndo zvatakataurirwa. Kwai mwaka wemvura zhinji, mwaka womunakamwe, mwaka wemunhuruka. Haleluya. Saka tiri munguva yakaita saiyoyi.
takarayirwa, tine zvinhu zvitatu zvatakarayirwa. Tichatora masvondo anotevera matatu tichitsanangura chimwe nechimwe chazvo, asi kwanhasi ndoda kuti ndingozvitaura muzvizive, muzvinzwisise. Haleluya. Kwai chokutanga pazvinhu zvitatu zvatinofanira kuita, chokutanga kwanzi unofanira kugamuchira shoko raMwari, ritore sembeu ugoridzvara. Ndo chokutanga chaunofanira kuita. Saka mumwedzi uno wagunyana, shoko rechiprofita riri kuti mvura iri kuuya, mvura iyi maropafadzo aMwari, mvura iyi ishoko raMwari, nokuti shoko raMwari maropafadzo. Haleluya. Kana ukararama upenyu hwako wakanyararirwa naMwari, Mwari vasiri kutaura chimwe chinhu kwauri, unofanira kunetseka. Asi kana Mwari vari kutaura kwauri, una maropafadzo, wakaropafadzwa, zvinhu zvako zviri kutofamba zvakanaka. Shoko raMwari ndo rinokukundisa, shoko raMwari ndo rinovaka rutendo kwauri, rutendo urwu ndo simba raunoshandisa kukunda naro nyika. Saka kana usina shoko raMwari, zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka. Bhaibheri rinotaura pane imwe nguva mumazuva aEri, shoko raMwari rakanga richishayikwa, matenga anga akaita seakavharwa. Vanhu vaitsvaka kuti zvino Mwari vari kuti kudini, vasinganzwi kuti Mwari vari kuti kudini, Mwari vachiita sevakanyarara. Shoko raMwari kwai rakanga risiri kuwanikwa panguva iyoyo. Nguva dzakadaro inguva dzakashata. Asi mumwedzi watapinda uyu, kwai shoko raMwari richadururwa kwauri semvura, richiuya rakawanda, richimeresa zvinhu nokuita zvinhu mukati meupenyu hwako. Kwai tora shoko iroro, gamuchira shoko iroro, rione sembeu. Usangoritora ongosiya rakadaro, ritione sembeu uridzvare. Ndo chinhu chokutanga. Chinhu chechipiri, kwanzi gamuchira shoko rataurwa naMwari, ugoritaurawo iwe sechiprofita chako. Ndo chimwe chinhu chaunofanira kuita. Rigamuchire shoko iroro, ritaurewo. Chokutanga, gamuchira shoko iri, ritore sembeu uridzvare. Chechipiri, gamuchira shoko iri, uritorewo seshoko rako, wobva warishandisa, waritaura sechiprofita chako iwe pachako. Uchiprofita kuupenyu hwako, uchiprofita kumari dzako, uchiprofita kumhuri yako, uchiprofita kumabasa ako, uchiprofita kuzvinhu zvoupenyu hwako. Haleluya. Kwanzi kana ukaita saizvo, shoko iroro haridzokeri kwauri risina zvaraita, rinokuitira zvinhu zvaunotsvaka. Chechitatu, kwanzi gamuchira shoko raMwari, rifungisise nekuridzeya mumwoyo mako. Vona shoko iri richiitika mukati meupenyu hwako. Haleluya. Rishandise pakurarama kwako. Saka kwanzi paunogamuchira shoko iri, wona mifananidzo yeshoko iri. Kana shoko raMwari rikauya richiti iwe wava chisikwa chitsva, chitanga kuzviona sechisikwa chitsva. Chitanga kuzviona uchifamba semunhu mutsva, une upenyu hutsva, upenyu husina zvirwere, upenyu husina kukundikana, upenyu husina nhamo. Haleluya. Ndo matorero aunoita shoko raMwari. Saka mwedzi unoyu wagunyana, mwaka wemunhuruka, mwaka wemunakamwe, mwaka wekunaya kwemvura zhinji. Haleluya. Saka mwedzi uno famba uchiziva, wakatarisira, wakateya kugamuchira shoko raMwari, kugamuchira maropafadzo aMwari. Haleluya. So kutaura kwandaita, tichatarira mashoko iwaya zvatakarayirwa zvitatu izvozvizvi, tichazvitarira mumasvondo ari kuuya. Haleluya. Asi regai tinamate iko zvino. Ndangonamata ndichitaura chiropafadzo pamusoro poupenyu hwako. Baba, nezita raJesu Kristu, ndinokutendai, ndinopa mbiri kwamuri. Ndinokutendai nokuda kwomumwe nomumwe wandasangana naye pamunamato uno. Ndinotaura chiropafadzo pamusoro poupenyu hwake nezita raJesu Kristu. Satani, ndinokurayirai iko zvino. Hauna simba pamusoro poupenyu hwake, hauna simba mumari dzake, hauna simba muutano hwake. Ndinodzingira kure zvirwere kubva mune vasinganzwi zvakanaka iko zvino. Ndichitaura nokurayira kuporeswa kwenyama yavo, ndichirayira nokutaura kuporeswa kwemiviri yavo nezita raJesu Kristu. Ndinorayira kuporeswa kwevana vavo, kwehama dzavo dzapedo nezita raJesu Kristu. Ndichitaura kuti mumwe nomumwe wavo vanogamuchira maropafadzo ari kunaya mumwedzi uno wagunyana nezita raJesu Kristu. Vanogamuchira mvura iyoyo iri kunaya mumwedzi wagunyana, maropafadzo iwayo, shoko iroro zvinosvitira zvashandura upenyu hwavo muzita raJesu Kristu. Ndinokutendai, ndinokurumbidzai Baba. Haleluya. Amen. Haleluya. Zvakanaka, ndoda kuti muteererese pamashoko atichakupai patinopedzisa munamato iwoyu. Teerera kumashoko iwayo, moita sokurayira kwatinoita mumashoko iwayo. Mipiro yenyu, gadzirai mipiro yenyu, muchaudzwa kuti munoipa sei, moipa saizvozvo. Uyezve vaya vasati vatanga zvidzidzo zvekuvamba, toda kuti mubve mapinda muzvidzidzo izvozvizvi, tifambe nazvo, tifambe pamwe chete. Haleluya. Muchava nesvondo rakanaka. Mwari vakuropafadzei. Amen.
Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Musangano wevafudzi nevatsigiri veshumiro yedu IPPC uchaitwa kuLagos, Nigeria kubva musi wa13 kusvika 20 Mbudzi. Taurai nesu kana muchida kuva pamusangano uyu. Musi wa22 Gunyana mufudzi Chris vachaita musangano nevatsigiri vose veshumiro yedu pasi rose. Musangano uyu unenge uchibatika painternet, saka munopinda muri papi zvapo pamunenge muri. Taurai nesu tikunyoresei mugone kubata musangano uyu. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody zvatinotuma zuva roga roga. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Batanaivo namufudzi Chris paminamato yatinoita muvhuro, chitatu nechishanu, masikati nemanheru. Boka rekutanga revanhu vachapedza zvidzidzo zvekuvamba richapiwa zvitupa kupera kwomwedzi wa10 guru. Iva mumwe wevanhu ava, saka taura nesu nhasi utange zvezvidzidzo izvi. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paYouTube panoti Shona Online Church nepa www.ce-shonachurch.org. Ivai nesvondo rakanaka. Masoko eupenyu auya mutauro